Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Hkd Freeman and Seh votukana mushure mekunge zviri kunzi Freeman ari kufungidzira kuti Seh ndiye akatuma vanhu kuti vamupotsere ari pa live on stage nema Kane. Asi Seh ari kuzviramba. Saka Freeman Hkd akanyora kuti how do you expect the mob to react after you do this to them? Definitely they will retaliate. As security, you are there for the people, but wakutova rwisa. Honestly, you fucked up, Mr. Security, whoever you are. Makaita zvakafa, of which na Seh naye akauya akapindurawo akadedzera kuti gadzirisai pamakakanya, don't shift the blame. Hauna kubvira waita threat kwandiri and you will never be. Saka ndonyaya iripo nevazukuru vambuya nehanda vazoita inonzi hondo yemarudzi, vamwe vachidedzera kuti Seh ndiye akakanganisa, vamwe vakati ndiFreeman, of which munongoziva mega guys. Mumwe munakati hondo yeSyria yatanga, mumwe munakati why did Seh respond kana kuri kuti haasi airehwa. Mumwe munakati ingwani Freeman akataura paakataura nyaya iyi hapana pakambotaurwa nezvezita raSeh. Mumwe munakati Freeman is wrong. Mumwe munakati chamutengure ngavauye vareurire, ndimi mambo wehondo ndakazvireva. Mumwe munakati is true Seh uyu ane problem, aida kunzi akanyanya after akonzeresa show yaFreeman nemabhodhoro. It doesn't make sense, people paid to go and watch Freeman. It can never be fans vakakonzeresa zviri pachena indecent colors. Mumwe munadaro. Mumwe munakati to be honest, live stage Freeman 0.0, colors pa stage chopedza nyangwe ndisiri hangu mubhanditi chibaba. Mumwe munadaro. Saka vamwe vanhu vanga vakukombera kuti anogona kudarika mumwe ndiani. Vamwe vakati Freeman anodarikwa naSeh pa live on stage. Vamwe vanhu vakati Freeman ane manama akawanda, Seh hapana kana manama anayo, saka Seh haagoni. Mumwe munakati to be honest, people in desert never liked Freeman, they prefer JC or Loud H, so ngazvisa mushamise. Mumwe munakati anoda kumakuhwa nerelevant. Mumwe munakati ichokwadi hacho, muhombe kuna Freeman pa live stage. Mumwe munakati ko mukangoita boxing zvipere. Mumwe munakati makuda kutanga hovhiyo. Mumwe munakati ko ndiye aive security here apo, cause kana anga asiri security semuchitaura izvozvo. Mumwe munakati isecurity here, balance me. Mumwe munakati kutaura chokwadi, I was there and people were told kutema Freeman, however zviri kutaura ichokwadi. Hkd Freeman havachazive kusangana nemayouth avo ekudesert. Ndofunga iyoyo vakati sweeper off, which ravari nhasi tisu takavaita kuti vange vari izvozvo. Mumwe munadedzera kuti kudesert Freeman akavasvipa kudhara, saka ari kukanganwa kuti tisu takamuita zvaari izvozvo nhasi. Mumwe munakati muhombe Freeman ngambodzikama. Mumwe munakati go away iwe banditi shit man, I salute you bro, achireva Freeman. Mumwe munakati handina kuona wani pakanyorwa kunzi Freeman pataurwa zita raCalaz kuita kunge akonzeresa. Mumwe munakati mabhanditi masuwa kukwapaidzwa makuda hondo ndomwadaro. Mumwe munakati ashayiwa uyo ngaasiyane negalisi. Mumwe munakati manje inini zvokutukirwa Freeman handitodi. So ndonyanga taura nayo guys, it seems vanhu ava vaita kunonzi kutukana nevazukuru vambuya nehanda vauyawo naivo vakatukana. Varipo vamwe vanhu vadedzera kuti taya tiriko kulive stage kwachona, varipo vanhu vakatotumwa kuti ngavapotsere Freeman nemabhodhoro. So guys, I don't know kuti munoti kudi. Please comment down below kana mai muriko mutiudzewo kuti ndiani anga ari wrong between the two. Thank you so much.